Kazhinji muupenyu zvinonzi urema hausekanwe. Ndine nyaya ndauya nayo panapa hatisingazivi kuti urema here, but vazhinji vangu vachiti baba vakadyiswa, vamwe vazhinji vangu vachiti vanenge vari kutorwarawo zvavo, but nyaya yaitika yakamira zvakadai. But ndisati ndapinda munyaya, you're welcome to Bombshell Television. Kana uri munyowani ndokumbirisisawo kuti usubscribe pachannel yedu ikure, uwanze malikes ndokuti video ritenderedzwe neYouTube, vanhu vazhinji vaone nyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Ndo dzatinenge tichitsvaga, ndo dzatinenge tichida kuti muone, ndo basa redu, ndo chishuwo chedu kunge muchiona zvese pano paBombshell Television. So nyaya ndaya nayo ndisingada kurebesa nyaya, inyaya yababa vazviitira tsvina mushure mekunge mwana womusikana anga achiroorwa. Padhei remaroro ipapo panguva yacho vakwasha vachitobvisa mari kwakuona hei atezvara weti yakutochururuka netsvina yatozara mushotirawo. Zvinhu izvi zvakachikamadza vakawanda nemuri Zimbabwe. Kutenderera kwaita vhidhiyo rese zvakachikamadza vanhu vakawanda, zvokuti vanhu vataura zvakasiyana-siyana. Da kuti mutaurewo zvamunofunga in the comment section below kuti chii chingakonzerese kudaro uye chii chinganzi chazosvitsa baba ivavo kudaro. Mazuva ese vanga vasingadaro, muzuva rekuroorwa kwomwana wavo ndo wava kudaro. Kuda here kuda kunyadzisa kana kuti unoziva kune zvinhu, kune mhepo dzenyadziso nezvinoitika mukurarama muupenyu mumadzinza. So ndisingada kupedza nguva, da kuratidza vhidhiyo, mutaure zvamunofunga in the comment section below kuti kushandiswa here, vamwe vachiti vakadyiswa, vamwe vachitaura zvakasiyana-siyana, but da kuti mutaure zvamunofunga.